wainda akumbokumbirawo putment kadzimboyeto ne putment waenda kotora ma Christmas box ka umwe no mwana uyone zvake kudenga kuna Mwari baba Pomira chawa. Rory now. Kadiara Tony. All right. Sane mne mtubo newa mawoyo. Right. Yeri anodaira ananyika ikaramba mberi anodaira indakura netebo baba togeitera ne Superlink Yes. Muniji. Depois makai slave ne coin na mai Ivraja atore. Aku apa kan cerita kemudian spam berkata. Ya mune magesi. Prophet Ero Difala. Huh? Get it good. Eh? There you go. Ana maoi. Munoriziwa ere zinza? Atiziwa. There you go ana maoi. Pamaka udzwa na tategura muna utaurwa roti mune nhau yemachira ari mukati memusha menyu. Makataurirwa? Zvikanzi chinyi? Apa nofana kubhadharwa apa mama kana imi
Sure. Hari nemazita zvaichemwa zvichiudzwa kuti kuno hari nomazita. Kana nyika ikaramba. Daira. Gana nitaura kuti kana ufunga kuromba unoromba kanhu wani unofanira kuromba zvinozara basket. Mbodzo vanhu tokwadira fokuru kwendiri payo order. Yese mdzimu yakasungwa munoenda nekupi? Kupi? Dere pai kodombo. Anachari. Dere pai kodombo. Ha? Dere pai. Apelo ndo ndo. Alipi mkomana nukana. Dere pai. Jana kartu.
One family. On one. Abatiza mdaro. Pale na wenda ukurukura nemi anda usunungura na nini. Asi na wenda ndisunungura na nemi. Ina uye pakaenda kunotorwa ivhu. Wamwana kona kuti ndi amai wenyu kana kuti mwana kuti mukadzi wa baba. Pakaenda kunotorwa ivhu ra amai kumakuwa. Wana makanga muri. Mambo mtasa. Ishe sawa umani menu ndishani. Mpotedzere kana kuti ani achaziva. Ishe sawa umani. Wanhu pawaenda makuwa akakutaurira. Wani. Saka mimi munobvumira kuti wanoenda makuwa acho wandi wachotora ivhu rekumakuwa kwamaiga munhu wachiuya kuisa pamukova. Saka muruti. Sabu kwakanda makuwa mamuripo. Saka mukutozvinzwawo pana. Ya mambo asikuitonga bhozi mupambo saka akandoti nekuti bondo vanozonyimwa ndizvo ka. Right. Eyo madzimambo. Enda kubuditsira pachena. Sinzara wasimboti mune nhau yehari kainetsa nenhau yekunzi mune hari dzine mazita emhuri neropa. Munozi maisangana nazvo. Direct. Maisangana nazvo. Amen. Asi hazvina mhaka. Mechi yangu nemudhara wenyaya yesupera. Ine handisizodzora tsvimbo. Asi ndichasunungura dziri kupinda mudhipi. Iye tichazopedzerana taita 1-on-1 chete. Tichatsvaga nosvikira tabatana. Haja manje aripei. Tawirirana. Nekuti nhau yako anoita uchinomutsa mudzimu wachiuya nawo mukati memusha. Toda kuudzorera kumarinda then toronga kuti uko mungadzosere sei bvuri racho. Handii ndizvoka. Pasina izvozvo ndimi akanotora mufi mega kumakuwa mukamunza mudzinzari wasimboti. Nhasi akugwazai mota ashata. Naye ashata ere wabereki poko. Aiwa direct. Naye ashata ere. Muri kumushandisa kutora mufi kumakuwa wekuita sei? Baba wedu atiza. Atisiba izvi. Ndo muri mukasara musiretu boys tuchiti mondisira nhombo dzemama ndisetira nemishonga yenyu panapa kuti ndisakudambureiba. Bhezi handisii. Tawirirana here? Right. Panapa ndaona 1-2 chete ndo wabuditsa mhiko dzawo panapa. Kowamo. Aima pane mabhodhoro atana eku. Kowamo. Ndimi musare utipedzera nguva bei. Nana ngotra izvi. Tora izvi. Mbakaza sara. Mutengo ngobisa muzari. Mutembo chunza nokasika nguva. Ngufana uromba zvinozara basi 7 8 9 10 call. It has been dambured. Huh? Kuvika ugwagwa kushofa. Baba win stage here. Apro vinish. Yeah. Nyika nenyika. You
Kirene ndi Russia. Sechi mando hori maindo gracious mtumwa we research ya. Smart ni mshongo michi chechuri. Zise zakapya nene checha mimi loiso matawa isa hivi. Mafuta zimafuta ya mtara iwe. Andika hizo taipiwa leo checha hiyo isa za hiyo isa hiyo mumu. Hata mwenzienda mochela isa no isa na mochela. Imaki hizi sema mavepa mkoa ndio akatukisa huko. Ngalo. Midziyo yenyu mimi. Maita basi. Right. Nyaya yangu ndiye kudaiso. Ndakandapa nano rekuti tatenda kuti tapedza. Kuti ndikazoti fe mutozosangana neka gear. Munozonda ndakashata. Ah? Munozonda ndakashata. Daire makasunga zvamutange mapera mwaka. Wakuvuya pere. Alright, it's okay. Maronga kuti moita sei na mdhara wasiripo. Vazooneka. Ah? Maronge. Alright, it's okay. Andichaita ndazwa. Tichapira muridzi basa toona toshanda takadika kuti tichabasirana sei. Ande ndizvo. It's okay. Indawo yako kununurai nokubatsirai. Ngwadi kidiki yasara yatauda kusimudzirana mahefu gear bomadiri. Ndizvo ka. But pachidimbu chidiki ezvinezvi chidzoka imoite recheck pa order dzenyu 1 hour from that chatsvuka just 2 hours mune makwana tawirirana muchibva ipapo pane nhau yanoda kuti muitwe handiti tupera kuurayana ka muchagadzirirwa bute nemishonga yazvichasangana nazvo yamuchageza maoko muchitaurira mhuri dzenyu nezvese asi hamuzviitiri muyadhi munobuda kunze mbichana moita mogeza motaurira zvichireva kuti hauna chimwe chinhu chauchinacho futi handizvo kana uine kamwe kaodha uchogeza maoko magetsi unongorupfutsa wega usazoti hana kutaura tawirirana ende kana apfuta kuzoadzima kwacho ka inini zvokuzonditi mhanyai kuno hazviri kuitaba zvandanda kuitwa apo pangobvipawani pagwiriri apa yanga yatibatai mukuru bata mudiki nanhasi maungira acho asati apera apa handii ndizvo handizodiba wana tsoka ngekuti pane panooneka muti wemubvamaropa good muchatsvaga uko dzemubvamaropa dzenyu ngani 1 2 3 4 5 6 gagagagagaga ndopamunogezera ipapapo handizvoba kana muda kuti zvibvire kuita wese mungava matsvaka jongwe renyu jongwe redi ane kake ane chadobata komani mukani vamariti dha ipapo vamaisa mushonga wenyu wetangwe nawacho ipapo yecho moto tawirirana here imi ndimi muchasarudza kuti muruda namba 2 iri light here yekugeza maoko kana kuti muruda high voltage ndimi kana muruda high voltage yenyu munotsvaga jongwe renyu mokumbirira mbandande yenyu wasimboti haizi yangu toenda nemuti wedu moudzwa zvine zviripo gagagagagagaga zu wandizvoba ane ngozi yake akatora chidhoma chake akatora mubobobo wake akatora kitsi wake ane huroyi hwake haikona kutaura chinosara china mwari wacho achikuti kwandiri basi musaomberere maoko miti pena ndinenda kuburikirwa ba chine chirudhuka mwamuri umu good ndataura shona yakanaka anaopamudirwa sikutaurira zvakadini Zvakanaka. tawirirana haleluya saka izvozvizvi chipodzokerai motsvake tumaodha twenyu mune kuti refresh nekumbofunga kuti ndakanganwa here kana pasina ba giya mwana mukaona takubata apa muridzi webasa anenge auya ndiye akupendera nekuona kuti takurowa sei takudidini handizvo here
kana mauda 1v1 mune makutekenyana pa 1v1 yenyu yenyu nemukomana wenyu ndanyakadza shona munguwa diki ndidaubatsirawo pane 112 ndaubatsirawo pano abva Joburg South Africa America wauya wadaubatsira andizvoba ndiwo ndaubatsirawo 2 minutes munguwa diki dzichatevera pamurumboita reshuffle yeorder dzenyu murudo tawirirana aiwa ndisuda andiruda right panapa ndofunga order dzandaona dzese idzika ndaona chipostori basi zvichirota hapana mutsoka akamboenda pamutombweba zvaonesana kana wakuzobatwa uku uyo wakaenda kwambuya yeyo usazoti ndakanyangarapa tawirirana muteitawirirana hadzina muzukuru ba gore nehafu imiti wana tudikendei kumende mutambe uku ane muri bwino abambo abo muri kutitambuya muri bwino abambo apo tani kulimba kwene kuno apola muri Derento wasimboti ndaka walikupi kwa simboti uratwa simboti uyani hapa ndamukakumbana nemabere ukanjakoni washe woye washe woye Kumja kune hondo kune hondo aba kune nyaya inoneta washe woye washe woye tsoka kune nyaya inonetsa mawoyo kune hondo hey hondo kune hondo baba kune nyaya inonetsa tangwena kune nyaya inonetsa baba kune nyaya kune nyaya baba kune nyaya inonetsa asimboti mune mosa inonetsa baba kune nyaya inonetsa hondo kune hondo kune hondo hondo kune hondo
Hondo kune hondo Baba kune nyaya Nyaya inonetsa Mabhinya kune hondo Amwe tinawo pano Hondo kune hondo Hondo kune hondo Amwe na kune nyaya Nyaya inonetsa Hondo kune hondo Hondo kune hondo Hondo kune hondo Hondo kune hondo Baba kune nyaya Nyaya inonetsa Hondo kune hondo Hondo kune hondo Hondo kune hondo Hondo kune hondo Hey! Hondo kune hondo Hondo kune hondo Hondo kune hondo Hondo kune hondo Tangwe na kune nyaya Nyaya inonetsa Famba to Yaton Tangwe na kune nyaya Yeah Hondo kune hondo Chakana ton Magamba kune Hatsa Ah Hey Ish Kune nyaya Nyaya inonetsa Famba ton Chakana mna Hondo kune hondo yo Hondo kune hondo yo Hondo kune hondo Famba ton Hondo Famba ton Uyaton Hondo kune hondo Famba ton Hondo kune hondo Aina hondo kune pasena Hondo kune hondo Hondo ne matsinzaya Apa ne gamba apa Kamari nengosi Apa ne ngoromera Apa ne nyaya Nyaya inonetsa Apa ne nyaya Nyaya inonetsa Apa ne nyaya Nyaya inonetsa Amuchapa ne hondo Hondo kune hondo iyo Hondo kune hondo Hondo kune hondo Hondo kune hondo Hondo kune hondo iyo Baba kune nyaya Nyaya ye uroi Hondo kune hondo Tangwe na kune hondo Uyatono kundo ya Wasimboti kune nyaya uko Nyuji zino ruma
Mina vambere tasto. Wondo kune wondo. Wondo kune wondo. Tete kune nyaya. Nyaya inonetsa. Nyaya kune nyaya. Nyaya inonetsa. Nyaya kune nyaya. Nyaya inonetsa. Wondo kune wondo. Wondo kune wondo. Wondo kune wondo. Wondo kune wondo. Nangwena kune nyaya. Nyaya inonetsa. Ibo. Wondo kune wondo. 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 Baina ka wondo iya. Wete. Ah. Wondo kune wondo. Wondo kune wondo. Wondo dzinorunda. Wondo Makwandisa. Endesa kumbe. wondo kune wondo. Wondo kune wondo. Kajidzinga na kutosera kuna watu wa chasanganya. Sunungura dada Tony. Ciao. Dada Tony wondo no tsukana upa. Ukatona wakafa. Nguo yakwana. Uya. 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 Hey! Sunungura dare nguo yakwana. Shiraira makona Tony. Aira tsinza rakasungwa iro.
Paunogadzikwa paropa rake ndo panzvimbo here? Chibhaka pamusoro peropa rake. Kwakatadzeiko? Munomutemera nyora seiko? Uya Tony! Bata uko! Mate Tony! Mate Tony! Ko muri kutizana? Uya Tony! Raira Honda ifambe Tony! Waya kwana! Simule Tony! Aina makona Tony nguwa ya kwana! Undipo shisha? Mvura. Takaira Tony! Takaira Tony! Takaira Tony! Famba! Uya utaure wega! Ko unosvika rini kwakatsikwa? Famba Tony! Yesa! Famba ombarume! Sunungura Tony nyamariwodzo! Atambura katsinda nerudzi! Wakaromba wakabata! Nasi chiraira kahondo yacho! Ndochakaira kabuda pachena! Kwetsinza kaine varudziona! Matare! Gaira Tony nguwa yakwana! Gaira Tony nguwa yakwana! Gaira Tony nguwa yakwana! Gaira Tony nguwa yakwana! Famba Tony. Famba Tony. Ukaitwa seko pamusoro pemulanga. Tekaira Tony nitaure newe. Chi! Uya! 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 Famba nguwa yakwana. Ende Tony. Famba utaure nawe yako. Uya zorora. Zvakanaka ombarume. Uya utaure nyaya yako Tony. Chuya utaure nyaya yako. Uya ukurukure Tony nguwa yakwana. Famba Tony. Sunungura dare. Chii chinganetsa. Wakaurairwe chii chanetsa. Wondo haiperi nekunyarara sawira. Kutaura chinenge chichinetsa nechiri pamoyo. Kunyange wakasungwa, kunyange wakatsindikwa. Uona ini ndiri kurwa kuti mbude pachena. Unosvika rini kwakagadzwa pamwana udzigara ipapa. Zvisingabudi pachena. Uya tikurukure newe. Uri kudai pamutumbi? Uri kudai? Taura ndinzwa handisi kunzwa. Uri kuda chi? Ah? Uri kudai? Uri kudai? Hauzwa taura? Saka chibva pamutumbi iwe. Haunyari? Uri kushandise mutumbi? Hakuda mazizi nguwa yakwana. Chipapo. Tama baroba ine. Kamatoni. Kamatoni. Chibai bab. Raira fambe nguwa yakwana. Bai bab.
Otora utawa kotona kwenda zinoruma. Zinoruma. Zvinyi zviri mwana izvi? Otora utawa kotona kwenda zinoruma. Zvinyi? Zinoruma. Nandimwe wasimboti zvinyi izvi? Utawa kotona kwenda zinoruma. Zinoruma. Otora utawa kotona kwenda zinoruma. Chimsunungura. Zinoruma. Chimsunungura tu. Chimsunungura tu. Chimsunungura tu. Babu. Babu. Chibabu. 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 Wakurama mbona kotoni. Wakauraiwa. Kana wakatobva makuwa wakakatwa. Wauya wakashandiswa mukati memusha. Nyaya inopera nekutaura. Haiperi nekunyarara. Asi unotaura. Wazwa? Wazwa ere? Kunyange wakarara. Asi wakakumutsa. Wakakumutsa chikunza mukati memusha. Nemusha wese. Asi unaugadzwa pamwana uyu. Wadeketerwa pamwana uyu. Ndizvo. Taure nero urudei. Zinoruma. Ha? Taura kanyaya urudei. Zinoruma. Nyara. Maiona hondo yemufiya makatora kumakuwa kudzosera kunza mukati memusha. Munhu akafa tinaye tuzu. Ari kurarama ari pamweya mwana. Ndizvo here? Ndizvo here mwana simple. Ndimi akamutora kumakuwa naye musha maakumushandisa. Muchimuendesa kwa baba munini, muchimuendesa kwa baba mukuru, muchimuendesa kwa baba munini, muchimuendesa kwa baba mukuru. Ndiani mukomana mukuru? Ndiwe bamba mukuru? Shuwa wombere zita meguru kwa. Vone zvanoita. Andiwe mziyo? Maybe. Pfugamai papa wombere. Wotaura kuti midhi chiregererai mwana. Tinobvuma mocha pane zvakaitika asi chitiregererai. Maybe. My prince. Ndikumbira muchiregerere mwana pane zvese zvakaitika. Murume wenyu akaita zvakawanda. Zvakatadza. Ndikumbira muregerere mwana. Ndikumbira soko. Muregerere mwana. Ana chakatadza vaine yanoziva mwana uyu. Ndikumbira muregerere mwana uyu. Nyama makataura kuti sina tanda kana shungu naye makavitaura mega. Saka ndikumbira muregerere kuti arare mozi kitwamo. Ndikumbira soko. Tumuna mwana. Kana paine chigumbu chiripo chinotaura hazviperi nekurwa nekushungurudza mwana ayo asi chimusunungurai kuchema akupedzi dare asi chimusunungurai musunungurai chinobvuma sawira kutadzwa kuripo wawaitukana nawo wawairwisana nawo wapenyu waripo hatisi kuramba asi kana uchida kutaura ka tibva wataura kaupedze shungu dzako nyaya ibude pachena kuita kupedza shungu nekutsamwa tsamwa ndiko kunopedza nyaya here ivhu rakaunoritora uchirikandidzana kumwe achikandawo kumwe achikandawo kumwe achikandawo wanouya kuguwa kwavo neusiku wachiita zvawanoita wese imosva unoda kutaura nawo ha unoda kutaura nawo here sawiri unotaura nawo ha soko unotaura nawo chii chawakaita kwamuri asi ndani chiti muripwe vere saka munoripwa sei makanyaradza ha saka chisunungurai pwera makagarira murete chisunungurai
chakadongonoka shoma neshoma ndakosoro tobata nani chai zvakadaro kuti chida kuputika chida kuwedzera moto kana kutiwa ndizvo izvozvo herere here chazondandapati nacho ngamira panga kamira simdzeka chimbowakiya anonetsa wari kutorerei mavhu ekumakuwa amene enyu ye pachira penyu ngeremishe pachira penyu satsikwe nemtumbi famba bude pachena raira honde bude pachena uya uya ubude pachena ikona kutsikwa wete kutsikirwa nemtumbi aiwa famba chokwadi libude pachena famba ton famba ton famba ton famba ton famba ton hey famba ton nyamari watsasunga matara tifamba tiende makafirei uya mukaupa mguwa imomo famba utaure nawo wondo famba nedare apa chinoputika mwana wani munhu matoona ivhure kumakuwa kuisa mumusha ndiani unobudirira hapana ndo zvakaitana nababa wenyu dinga majira ese blue riripo red riripo green riripo white ese anga akasungwa mapfundo pano mutei ndichitanga matare pano ndaonesa chimutumbi kuti hona wapangidzwa wese zviripo ndasakira iwe wakagarira bazuka kaipa papa wadzva mudodo watoita hako uchatakura naonazvo ndishambo mnawendaona yeye uyu ndiye akukharirani ukuona nato iyi nyanga yakaiswa panapa iyi munene nhombomo ivhure kurwizinire kumakosanganisa zvaviri apa ipapa apa izvi dare vese hapana chaibudira papa iungana vanhu vaibva wakana fai ayavayavachagwagwagwa mwana dzai waenda unomira pairi tukudu iyo ndimi anasoka apa makanditora gorongodzi kuti uya utichengete anoda upfumi hombera chete handizvo tochengetana miko yangu yatakapanana zvinyi zvaakuitwa izvi
pamusoro pazvabhatiza futi wanoda kusunungurwa. Saka bvurirei chipoko rakatorwa nehama yenyu riunzwa kuno tida kuriisa kupi? Chimbopanganai mega mega. Toisa kumba kwake here. Ane wana wane 40 years, 30 years tsoka. Avari kumbororaba. Zvima hum. Ari bana hapa mkomana hapa. Aripo. Mutende mwamuna. Uyu. Anaka peke hiro. Uyu. Bundo tini mkadzeri mwana. Uyu. Ndimkomo ndozira. Ani makore mangani. Andiye gaga uyu. Andiye gaba uyu. Asi honoika mutei. Tati ngati ungane tichenese chinyi musha. Waitowo wana wawo. Akafa akadaro uyo. Makumuigane guri. Anorara here pasi kana tachakonzera umwe utaito rombe. Ha? Ha? Aita baba zvikomendeki baba. Ndo zviri muno mutei imbokara nehanhu pasi. Tandoti muonewo masaki nehafu ari muno. Izi mina mato iyi. Kind nekaindi. Inawo. Uyo. Ndiye une bhakiti oili. Uyo. Ndiye zvazviri kurowana ipapapo apo papana George Bush na Joaquin Chissano apo. Ndiye wangoridzira naye. Uyu ndiye ane saki nehafu. Uyuwo ane mamisaili yake waya. Apedza wanazvo. Apa kwabvunza tikabata nhau dziri apa idzi. Pane different waprofita neameno kind nekind apa. Ukabvunzawo uku kune kind nekind. Dzinza iri. Pashauya ari kwaye, asiri kwaye, pena mushapfukitsiriswa miko munokumura, pena mushavita nimweti pakati pemikova. This is right kwaba simboti. Atitombozinga nshiri kunoda kufamba mumusha. Waita mushi wande murima balitombozinga. Ndatekanya nhau yatete pano. Ndichibata nhau yatete yakamira so. Iwo anotaura kuti wakalipa tete pano. Ndaramba utete hana kulipika pa. Nemosha yei. Ndawabvunza mubvunza agora. Muri 5 mauraya muntu, imwepo muri 5 munhu olipa munhu 1. Ndiko kuti wamwese 4 walipa erawo. Ano tikauraya munhu chiti bosi 2 3 china shan ine vandalipa. Awa imi muri ukama mese 1 valipa ndiko kuti wamwese walipa era kuti mwana mwana mina nezvake. Kana kuri kuenda kujera nditi munenda mese. Ko inini nyakupereka mushamu kuti rowa. Na nyakurowa. Tesa atina mosha. Takatika tiri kuona izvo tiri mukipi 1 musaombano. Dada tukura ida mu 6. Chona zvo zvakafana nezvichiitika. Nana stosiziwa asi apo zvakaripwa pano. Ataupeka na chirango. Twazozwa takutoya pa nhama ya maini magutu kuti kwazi panomba yakawakwa panapa yakazi ndiya tete madoka. Tete doka. Wakaripirwa. Ndikabva kuti makazviita kupisa kuti ziviso mumusha muno zvinhu zvakafana naizvozvo. Nanhasi asava kutipirwa kana kutipirwa kuti tete wacho zvakaripiwa wakatambirwa kuti anotambirwa. Takabvunza mubvunzo iyoyo taenda tafamba uko kwemba makomboti. Wakatambirwa here tete iwawo. Wakaudzwa kuti wakatambirwa. Asi zvakaitwa tisipo kana papa kufamba zvapa kuti pauda mari wanonga kudawo nesu toungana. Tapedza ngutawo. Kokana wakugadzira madhiri aya manje. Wanonga wari wega. Wanonga wari wega. Pana ngotauri kwasi pano akambofa kuna kana kushuma munhu pano mumusha muno kana utipawo shoko dziri kwedu kumusoro uko. Kuti uyai zvaraputsa. Uyai kuti tigadzire zvinhu. Kada kuti tigadzire chakati chigadziwe. Awati shumi vana baba wado warapa. Atati chiwanda. Kuzoona dzati mbiya so. Ndio tinongwa zvakaitika izvo. Dzabauto topangidzawo izvozvi. Zvakubuda pachena. Asi hapana wa munhu akashuma paifamba kuenda nganga dzawo kana chirango omwe chakatakapiwa kuna. Akuna kachirango wachitakapiwa. Nditi. Zvese zvirungu zvamundindi pano tisikazivi zvofamba sei. Mazvibata tsoka. Saka pa kutaura kuti ana simboti aroiyana. Uroika u. Zvanga zvatete wakaora 70 chako. Wabweza wafana vari munoma watomboita wakaora sei.
but isada tukureta tupumwa kada kutoziva zvofamba sei kana kupiwa chisumo chekuti ndiwo taakuita tatora hanzvadzi yenyu iyi ndiye taisa uyu apa atitomboziwi kutongozwawo zvakafamba so zvizofamba so zvinofamba takutozwa panhamo zvichitaurwa nemakuhwa tichiuya pano panhama yalavhu. Aiwa zvii ndoda anotaurisa kai nditowa mwamvuroridzo twakavhurwa muchitaura to wakaitwa sei hausingataura saka iwe ukasada kutaura banawo woramba kutaura neni Sawira saka anokubatsira ndiwani chakoda kundouraya basi titiregerera kuti taura ndipewo dora kana pana anodora ndipewo dora ndimwe chete tora kana pana ana timbobvume musha yacho tione pamusoro Sawira ona muteto wandapiwa uyu anze titwitsirawo kuna Sawira ndiwana maoyo waruri tabvuma musha ngatitaurirani anze hatisi kuramba bamuteto wekutambira kuti wauya tione kutaurirana utaure zviri pamoyo kana pane zvinura ziripo tobva tazitaura Sawira tokurukurirana nawo mairi matatu kuti nyaya ifambe. Ukandoguma nekunyarara wanosara wari mudima kuti dii michinyi chakauya pamukadzi neyekupumha naye kwadzinge zvashe zvaanazvo iye uyu zviri pamukadzi wache. Wanzwa Sawira wapiwa mutete uyu wekuti takutambira ngatichikurukure nyaya uri kudei uri kudei uda mombe dzako here uda munda uda musha uri kuda chii uda chii uri kudei wauraya vanhu vangani muno saka Sawira ka inini hangu ndati kupeta dare rangu waramba kutaura neni mabatsiro andingakuite hapana kana uda kusara uchibuda ini ndaenda ameno wati ndokarara iri hoyi nawo meno nekuti ndaedzawo kuita chisepe ndakutambira mudare handina kuramba ndaona kuti uri pamutorwa ndakutambira chiuya ndaure newe uri kuramba saka ndokuita sei wakaurayiwa hausudavo meno imbobvunzaniwo imimi wedzinza kana ndimi munobvanana bvunzai kana imwe wamaibvunzai pamusoro ngatimbombera tibvunze iri muno chishino zvirikumbira kuziva kuti ndiani pamukadzi yedu pane chakashashiwa kutitaurirawo tione magadziriro hapana chitogona kuita baba chasataura anozvotaura iro rikutaurwe saka waramba kautaura sana takutaura dimutete andizvoko warasara ubuda watega muyereretsana ndiri kuona wachasara wachiyereretsana wawega kunopira uri apo tokwiyawo bara ini ndaedzoka kuti titaure nawo uri kuramba saka ndokuita kuti tichaputika bamega ichava hoyi ndokuita isi zvakanaka Sawira nokumbira kusunungura pamusoro pamutumbi chiusunungura cho kana wada sara uchikubuda uchitaudzana nawo wega aiwa kana ndiwoyu ngobuda hako handiti wakagara wati uda muromo wekutaura pana Sawira ngeposha usache ubuda ubuda ungototorudzana nawo ivava wangoziva zvekuita ingova hoyi munda webenzi chionekesa
Zorora pamtumbi. Ngomana ikuita ingozi. Obata ngwana. Ingozi. Ndichataura hazvo. Andina namba yako kuvhura. Ndiko kutovhura kwacho chichadhororoka. Hapana imbotamba. Chichahoira. Manzwa here. Tawirana. Chaduka munhu akapfuka. Hazvina moto. Kana ari chete chisunungura mwana. Chisunungura moto. Chisunungura kare pasi. Tomuregerera ichocho. Tomuregerera ichocho. Chisunungura ichocho. Chisunungura ichocho. Chisunungura. Chisunungura mukoma. Chisunungura dzika. Mariona iri basa simbo chero. Manya yawe. Kuti muzoona kutaura kuti dedem. Basa hombe. Kwira mbiya dzetse idzi kind kuvhura. Right. Ndotirowe bazuka. Ndizvoka. Jongwa yenga nemabata. Ndizvoka. Watidza ndizvoka. Shumba. Chitora nyaka wawa. Kana matora mobva mabuda nemhuri woenda kusango kwaunoenda musvika moisa kanyaka wawa pamusoro pehukodzi yadzi obva warowera bva wataurira zvauruda ndizvo asi huko dzacho manje handisusiya dziripo aunorowera kumba kwemudharatidza uya nongoti dha tosiya chakadaro anouya hake gama manje titaurira kana asina hayi jongwe munopisa musiya ripo toenda tokuti auvharira towakomana kuti tiri kuti mpi autovharira panzvimbo wayo hakuna kanobuda mukara handini muri kotaura ireko mungotaurira ikweizvo imimi zvamunotaura vazimboti ndizvo zvinoita mukarovera muchitaura kuti ngawapfe muri kupedzana muno makateiwa nabambo emusha kuti mukapinda mumba mangu ndisiripoba muda kugadzirirwa mhosva zvino unogadzirira chakangwara kare handipindi mumba memunhu handisi kuenda imomo ndiri kugadzira vandaya vandateya ikoko vandanyarara ndakuona achatsvaka ukwe handizveri shamwari ndakuona achatsvaka chinyi iwe ndio uchauya utaura kuti wakazoya kokomera kopamba toti rabata
handidzingiriri kaidhoma kako handiiti sei asi ndiri kukurura kuti aiwa kana turi twako pana tenzindi hakuna kanobuda kujamba bhodha hamba itioni awana vari panapa ndavageza hawana chavanoona iwewe usina moto pakapendera akadairisai pakapenda ira toturori itobva kunokururora mai manje simukai toona vasati varoora Kone makole mangani? 28. Kurusha here wasikana wako? Aiwa. Kwanza utazarura kama kiziaje isuru sensa mchini. Motobo? Enda unoto. Kwa? 52 years. Apa tiri jahara ko here amuo veteran here. Wakamborora. Bawasiyana nemukati. Saka unozorora futi. Nemakai. Wakati wakawanda uruda dzimba imimi muri kugara muri kuponera kupi kani? Kunyima kuita sei? Komera. Asi muri kusoerera mbuya dzemana yenu muiwe ndakunoiwe kuna. Yone mangani? 22. Ayo chirora izvo zvakuti. Apa. Ahe. Komura teku. Munomwa here bamba? Asi mukomana wangu aronditaurira kunoku kuti kamwire kenyu hakana kufanira. Ndokamwe kauraya venyu muri kumwa tumhamba tumbwa utu. Kwato kukanganisai. Kana uchamira makadai sopo koma akudedera ndunyepa. Simudzai boko. Apa imimi chigara yenyu pasi ukaona maudai so nemhamba nemoto wacho wakapfa wauraiwa kare. Pane watorwa uyo panapa. Wakawanda wada kubatsirwa neni simudzai maoko toni. Mambo hapana paka munondipa tuku here ndigare kuno. Munondida kuno here? Wanondiparira kuno simudzai maoko toni. Alright, ndazvinzwa. Mambo, amene henyu. Ndimi muri kuita kuti vana vasha ndikawana wape kungoti tsuso ndombobatsirawo 4 5 7 10. Amen. Ndonge manitendera kana vasingadi amena. Ani muri kuona muwandiro wakaita pweredzisi panapa. Waroda kubatsirwa. Asi nyaya yacho ironetsa mainde ekuti handina pandinosvikirawo kuno ndo ndikauyawo kuno ndomboti zuzu. Nyangwe zvacho kuine mabhinya anenge achindironda. Tinozotangira ipapo kana takirikitana.
Warusi mdzamoko wanondifarira asi kune nhubu hazimbodi nekundiona ba. Ukanzwa ari kundopopota mutana mumu chibva mandoziva kuti enaro. Ngekuti inini handiendi pane munhu asine ineni. Handitombotsiki pamba pake. Asi ukaona uchindiwenga une soko. Ngekuti inini ndikurwira wakasungwa kuti wasunungurwe. Saka iwe kana wakasunga umweka unotogumbuka. Waruda dzimba simudzaye maoko asina dzimba. Asina dzimba. Hauzosi mukadzi uchete mumaperi. Nemadini munoita? Ndaona wangani 1 2 3 4 abane 4 5 7 Ndipaiwo pumkapu wepanapa. Chinipaiwo pumkapu. Ndaona 7 ndizvo ka. Aiwa ndaona 7. Awo ndiwandira kubatsira hangu pachena. Ndaona dzimba dzavo. Nekuti ndikazokuti chiuya ugogo njekete yacho inenge usina. Ndipe upu ndiwagadzire waite dzimba dzavo. Wala. Mama mana? Munyare. All right, Mirai John. Ndazvizwa. Regai ndikugadzirire John. Ndinongodawo kuti nyika ino kuitsika kwandaita ndinozongodawo kuti wapupure kuti aiwa zvakaitwa tichiona pa 17 vari kuda dzimba dzavo ndizo. Ndikarovawo 13 14 ndinenge ndagona handizvo ndizvo ka. Ipewo mushonga wangu wekupumha uya uya. Kuti vamwe wacho ukaona sitorina dzimba ka pfuma yekuti azouya apinde kumatare kwangu haioni. Saka ndikangowasunungurawo pakazara vanhu zvinongonakidza. Mubva mandisirawo mvura mubhaketi. Hazvina mhosva ndoshandisa iwe. Ari mumba handisabata nezvomba yakoba. Ndiri kuda vasina dzimba, vari kuda dzimba. Right. Vemuchera Antoni.